chiro wakaromba sekuru tacho vanoona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganiko muna adasonokofunza ndepapi atimboshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesiriva sekuru vanozvisonongura rechidhoma vanoda kusarenda sekuru vanozvisonongura makadii vazukuru wakadii kumusha kwamama ava ndikayangana paufamilia kwatama kuchita hanzi ndisati ndakurukura nemi zvakawanda ukama hwenyu hwakamira seya ukama ndio wakamira sote vari kurwara ihanzvadzi yangu avo ihanzvadzi yangu kumba ndosiya uyu mwana mumakadira na iwe musikana mama wase musakwanja iwe musikana mukuru simudza ruoko kuridza ruoko rwako basi pali vanga vaonemba wadzina kuti roda unomuziva hanzi pagirazi pangu pari kunyorwa zita rekuti roda unomuziva here anonzi roda ndini asi ndikayangana ngani ane nanga kuti yamba lero hai ndacherechedza dare renyu handisi kuona dare idzva rekuti ratanga nhasi hanzi radare rekare rakatanga kare makatanga kare kupinda mumatambudziko anova ndo matambudziko akupaiti mufambe nhasi kuya mudare ramana hai ndizvo here ichokwadi apa mukwadama nalavazho ananga akamuona andonangati munhu muna kufunda ananga akamuona andika nkani kuno kwino chachizoitira zvakanaka mukomana kufamba kwamaita mudare mangu ndiri kuona mafamba nemukomana uyu wamauya naye uyu munhu anoita kunge anopenga woita semunhu anorasika njere dzimwe nguva womboita semunhu anotomboita munhu kwaye chii chiri kuitika paari mukomana ichokadiseko chiri kuitika mukomana akangogara ari munhu aingorwara kukura kwake asi kubva pakazoshaya amai ndopakabva azonyanyisa kurwara kwacho anoti akamboita nani zvekuti anotomboziva kugeza ega nekudini pamwe pacho anobva aita wesi zvekuti anotopara musha kunovhiya mbudzi dzevanhu kupasa magadheni evanhu saka apa ndotambudzira tafamba takatomboenda naye kwakawanda maprofita kupi anongotanga aita nani one day iwe uyu wandoona akaranya bezi ndiani aina sekuruko uyu wandiri kuona ari kubuda pagirazi pangu apa ari kuratidza kuti aiva n'anga ndiyati mukadzi ndaamai vakatibereka kashuga handi anonzi Judea onzi Mary Judea asapa ndikangana mapfuva hanzi asiko zvino ndakacherechedza uyu aJudea vamushaka abvuo vakafa kare yangu vamabondo kutaura kuno ichokwadi vakafa naJanuary nadhara adabvisemo kana baba wako murume waJudea uyu akafa kare vakafa kare kani adasiya iwe vakakusirai nhau hombe mukati memusha kubvira nhau yekurwara kwemukomana nedzimwe nhau dzakavanzika dzamunoziva nedzamusingazive mumusha ichokwadi apa ndikatotora ngoko eva iwe nyarara kuita noise apa vakavhiya mbudzi
unofunga zvekunoba mbudzi? Ava ndikayangana ngani ano iyo zviyo musikana Iwe musikana iwe akang'ono kamusikana kadika ndiwa ndinoma nomusa andiwe nomusa urutani wakati hapo paya wakarubona baba wako walipo baba wangu wina ndo azive. zvakanaka. iyo musikana iwe roda apa ingane makotamira lero ikusokonezani ndiyara pazvo niyandisopya vini pane nhau yamafambiro iri kukunetsa inhasi uno ndiye mukomana ari kurwara weFrancis anonzi Francis ndiyana matenda ndiye murwere andizvi kuingane ya mwana wako ichitani anzi zvakanaka ichokwadi nyaya yaFrancis iripo. Francis ari kurwara chokwadi ane urwere hwane nguva achitambudzika neurwere. Ko nhau yako iwewe yemwana uyu yakaitika pamwana wako anonzi Nomsa hausi kuiona here? uri kuti wokudii nani? chausiri kunzwisisa chii? iyo nyaya yacho yemwana iyoyo kuti paurikubhuira neparo kuti usununguka here kana taurisa yenyu zvatenge mukana ndiye kurwara kwanjadzi saka iyi voisiya aitovandi kuti handisi kunzwisisa asi voisiya here yaNomsa nemi vomo votaura yehanzvadzi chokwadi chekuti hanzvadzi ndenge ndafambiramo asi yaNomsa voisiya handisi kuti vaisiya siri kuti ndandafambiramo kuti hanzvadzi mubvunzo wangu uri kuti yaNomsa voisiya here yabuda mudare? handiziva asi ndandakatofambira ndikuti hanzvadzi yangu ikuone ndikupanzwa vahanzvadzi sekuru vari kuti nyau yemwana wako iyi yabuda mudare mangu. ini ndiri kubva ndati yose muzukuru wavo yosiyiwa here voenda nehanzvadzi yako? vari kuda anza yako kuti houngana kuti kwete houngana kwete anonetsa sekuru kuti nditi houngana kuti kwete chana chida ndekuti pakutanga apo iyo musikana sumuka panzo Nomsa haina sekuru mbobuda muno sungoende panzo ugari panzo pedombo raMwari apa dombo raMwari padhuze enda kumadziro uko kicheni kuna vakadzi uko wazvinzo vakara padhuze unozonosingaiti pane zvakavanzika zvinoda kusanangurwa amai ako nasekuru saka waburiswa panze usingade kuti zvinzwe secret yaamai. munoona ngani endachosera musikana vazukuru mosekuru muno mudare harina sekuru. pane nyaya iripo yandiita kuti ndiburitse mwana anonzi Nomsa kuti abude panze. iwe kuzvidzovera hanzvadzi yacho zviri munzeve kani iri bwino nhau yacho inhau isina kumira zvakanaka yaburitsirwa mwana anonzi Nomsa wepanze. anzwa rini payachi mwana anonzi Nomsa haazive baba wake. ungafara muri kurinzwa shoko here? imimi mese ako 1 2 3 muri ana mai vemwana anonzi Nomsa. kusangana naye murwere wacho ndaamai vaNomsa. saka anzi mwana anonzi Nomsa haaziva amai vake baba wake. kane maravazi mimba wake mumzarini kana mese mwakomana muri baba baba vaNomsa munoziva here? timbovaziva saka mukana misi mukana yani pakugara naye mumusha muri kugara naye muchiti muri kugara naye? isusu sakangozi sisi vedu vavakamitiswa vachiri kuenda kuchikoro isusu tandichiri vadiki. iwe ndikabwerera kumambuyo pamuno padamitiswa sisi wakoyo nawe masiku padafa ngomwako hanzi ndakadzoka kumashure kufufudzana nyaya yenyu. Pamazuva akamitiswa sisi vako ava asi iyo mazuva akafa mukoma wako first born yemumba
ya ichokwadi pazvakangozivikana kuti sisi wanga ne nhumbu mukoma ndopo wakabva shaika. Arwara. Akarwara ere? Ana kumborwara. Andi. Umba ewe Robert. Chapumane. Wamba nichireva nkani ya mama wacho akarenya bezuri. Ndofunga kana wateerera kubva mama vangu ndambotaura nezvaamai vemusikana unzirwodai kuti vaiva n'anga. Iri mudzivi. Kare akanati atama kwaikara. Kare asati atama kwaigara. Nyumba tsopano dzosweka. Iko zvino dzimba dziri kuparara. Anachemerera uyu musikana. Hanzi musikana uyu akashedzwa Na mama wacho. Akashedzwa naamai ake. Na rapazi nango mwana hanzvadzi yacho pamwe. Akashedzwa uyu musikana nehanzvadzi yake inova dangwe remumusha. Akarina mutima. Panguva iyoyo dangwe rinanga richirarama. Akachemerewa mama wanobva yakangoswa kuganira panyumba pakanaka kacho. Hanzi amai vakashedza uyu Rodha nehanzvadzi yake mukomana. Akavati pindai muno muimba, imba yematare. Amai vakaganhura imba nejira rematare so. Mukadzi akaudzwa uya aparipo kana chaidziva asi ada kuzwa kuti tumbura musadzi urare kuseri kwachira. Uyu Rodha akanzi naamai vake pfekenura mbatya dzako dzese upinde kuseri kwejira urare wakatarisa mudenga. Unobva achita izvozvo. Rodha akatedzera zvaakaudzwa naamai vake ava aJudhia. Ndokara pachi. Vashedza mwana wavo mukomana dangwe. Ndovabwera pamwe. Akauya mukomana eye. Ndovamudza pakuzimudza kuti tsungura masa. Akaudzwa naamai ake kuti pfekenura mbatya uende unorara nehanzvadzi yako kuseri. Aibe kuudza kuti ukarare. Haana kuti enda kuna munhu akuseri urare pamusoro pachi. Akangonzi enda kune munhu ari kuseri unorara pamusoro pake. Uyo kuonewa kwadachitiwa ndokupasura patupi. Saka ndo zvakaitika Rodha, ndo marambirwo yaakaitwa naye kusvika aita pamiri pemwana. Adachita sondo rese remoza achigona wese. Zvekuti uyu Rodha nehanzvadzi yake vakapedza svondo rese vachirara vese muimba yematare amai vavo kuseri kwejira ikoko. Mama akarana kankosho kaiti vakaramba kuriza vana vetu manyira mumba. Amai aJudhia vanga vane kahosho kavo kanga vatodzidzisa vana vavo kuti mukanzwa ndaridza kahosho aka pindai mumba munoita basa renyu. Asi zvinhu zvachiitwa namankwara. Kuitika kwakaita zvinhu zvainga iri mhiko yemushonga yakurombera un'anga wachi. Yaiva mhiko yemushonga yekurombera un'anga nekusimbisa mishonga yavo yeun'anga. Iwe musikana Rodha kanjani apo kapo iyo nyaya kaya. Ai zvinchemedza. Ndikuda zvodachita ndikasipwe. Hanzi nasekuru usacheme, ndiri kutaura zvakaitika panguva yamakaita zvini ndanga ndisipo. Uona uyo mwana iwe rapa uyo mwana. Imi wakomana imi. Mwana mukuru wako. Hanzi uyo mwana anonzi Nomsa, mwana wemukoma wenyaka. Afaidza anokoma nyaka. Koti. Naisisi. Watoa kuti Nomsa mwana wemukoma Koti. Asi ndozvo mama wangu asingambodaro. Isitaiwo kukura tichimodzi Nomsa baba wake wakashaika. Asi yakamitiso sisi wangu wachiri kuenda kuchikoro. Naisisi mungabvuma daro zvichokwadi. Yonoza Indonzi Patrick wanzwa sekuru vachipanda matare. Aichokwadi. Saka mubvunzo wari kuvhunza kuti sisi mungabva madaro haupinduruki. Uyo nawe kuda wachira. Wapanzwisisa? Wanzwisisa here sekuru vachipanga matare? Bati haupindurike zvavene bati iyeyo Rodha uchobva tanza kutodzawo hanzvadzi dzake. Akaudzwa kuti ukataura kuuraya umushonga nokuuraya. Alright. Hanzi akaudzwa kuti ukangozvitaura chete nezvemushonga unofa. Patrick, Vanokararira mumatare ka. ungadai watobvunza kuti sisi zvikutaurwa nasekuru tasvo ichokwadi. Hanzvadzi Rodha. Hanzi vakaitira nabonde muimba yematare amai vavo.
Icho kwadera ata. Icho kwadera. Zotwana sekurutatu. Vamba. Munzeve sekuru. So nkaniani ndifuna kupita naye kutali. Anzi nawe dare renyana ndisina kufambira naye kwenda kule. Ndifuna tiambe tishandise mankwara uyo msikana akazvinzwa angona kudziuraya kana yeye angona kudziuraya msikana. Zvanzi dare renyana ndichada kufambira naro mberi kuti tinosiririsa. Ndipe mukana wekuti ndikushandisire mushonga nekuti apa pafukunurwa zvakavanzika zvakadzika chazvomusha. Endi zvine njodzi yekuti uyu musikana akapita pachiitiko chaakanzi ukangozvidaira kana ukazvitaura unofa. Saka ichokwadi pane mhiko yemushonga kuti inogona kumuuraya. Saka ina sekuchindipai nguva nebasa rekuti ndisunungure musikana pamhiko yakapikirwa ndakabudisa chokwadi chaanofa nokuti anogona kufa nezuro. Poshi ako kamwana kenyu kanonzi nomusaka. Pakanogona kuzvinzwa kanogona kuzviuraya zvekare. Saka ina sekuru zvakuda bipi rangu remishonga yangu kuti ndikupe mushonga uyu Rodha ashandise mushonga kuti tikwanise kumusunungura pamhiko yaakanga akapikirwa namai vake paurombwa hwakanga ukaromba vachirombera un'anga hunova ndo urombwa hwakapa kuti amai ava vazosvita kuti vana vaite bonde vazvare mwana uyu. Saka ndezvemishonga izvi ezvi mwana iwe maybe togona tomuti mwana pamwe unotori mushonga ivo. Zviri munzeve. Urunziwa Patrick. Zviri munzeve. Ameni tateguru apa tapanzwa mati iyi muda kuisira ipapo. Mombo vanenge kushandisa mushonga iyi. Ko uyo murwere uFrancis wavanga wauya naye. Uye tumutadare. Zvakanaka sekuru. Rodha usabatikane muzukuru wangu zvinowanikwa. Asi kusunungurwa ndikoko. Anditika ungacheme kudaro pamwe pako zvidya mupfungwa nemudangariro kuti ndakuchinofa iyi. Zvandakapikiswa namai angu kuti ukazvitaura kana ukazviburisa unofa. Maybe ungajike mupfungwa kuti ndakunofa ndazviburisa. Sekuru vari kumira newe. Uchibva muno sekuru anokupa mushonga unokuchengeta kuti usafe kuburisa nemhiko dzamai yako. Wazvinzwa muzukuru? Patrick. Wanza kutana sekuru. Zviri munzeve. Ndiwe wato baba wemhuri. Wane varwere vatatu. Ichokwadi. Mukoma kwakarara apa. Sisi wako Rodha nemwana ari panzara. Ukada kuvaparadza ndiwe. Nekuti ndiwe unogona kuzvifamba uchinotaura vanhu kuguruve. Ndiwe unogona kusazvihodha kuti ndozvifambisa sei. Asi apa wakutomira sababa. Wane varwere vatatu. Aiwa zvanzwika. Anditika. Kumba kunani wamasiya kumba munogara navo vari kuti tongori family takatokwana takadaro. Saka zvomatare ndezvenyuweka. Kana muchiri pakati pekubatsirwa zvichengetei mumwoyo menyu. Handiti? Isusu kunoku tichambomira kuzviburitsa kusvika sekuru vakugadzirirai. Handiti? Dare renyu raona sekuru vatiti ndapedza navo ndasunungura vanhu ava tozoburitsa kuitira kuti vamwe vanhu vasazozviona votanga kufonera kuti nhai Rodha nyaya yatakanzwa ndeyechokwadi. Handitika? Kukanzwa sekuru vatiti chiburitsei nyaya yeruzhinji rwidzidze ndopatinoburitsa asi ezvinezvi tinomboibata yakadaro kusvika sekuru vatiti ndapedza dare iri vasununguka muri iyi. Saka iwewe Patrick naRodha musatite pachirungu let down. Handiti? Musunungurwe mubatsirwe nasekuru. N'anga idapanda kupanzira un'anga. Hanzi pane basa guru riri kubuda pagirazi apa. Pane nyaya hombe. In'anga iyi yakanoromba mushonga waene ichisimbisa un'anga hwayo hwekurapa. Ndo amai vevana. Kare tikaona toita bwino tizaramutsana atafita redi yache yakumwe kwacho moyo waipatira ntchito naonyabeza namwana wacho. Zvekuti kufamba kwatichaita nematare aya matare achatimanikidza kutozotisimudza pano padare redu totoenda kuguruve kune zumba raamai vevana ava ravaiitira un'anga hwavo. Tine mimwe mishonga yange yakapikirwa pavana inova zvekare ndo mishonga nhasi iri kukonzeresa urwere pana Francis. Tinofanira kusvika kuti tinosunungura mishonga yakasiya yakasunungwa namai vacho
ine mhiko dzekurwarisa sana Francis tonoiparadza kuguruve ikoko. Zvinobva kumiguruve kunonzi kwause kumapurasi kuguruve. Zvakanaka natateguru gumisire tichasimudzana imimi natateguru toenda kutateguru unosunungura mishonga iri muzumba raama ivenyu. Mazvinzwa waziko apa mukaranza pasoma machibesi kusukuru ndipasana. Zvakanaka kunze kwadoka iko zvino muchabuda muno munopinda mumba inorara varume, ana musikana unopinda mumba inorara ana amai. Then now kunze kwadoka kuti mupiwe mushonga haupiwe varwere uri usiku kana kwachena mangwana kuseni. Muchapiwa mushonga yenyu, ticharayirana sekuru mushonga wokurapai mangwana kuseni. Kuudzai zvekuita kana muchienda kumba moenda kumba marongedzerwa mishonga sekuru vachisara vakabata dare renyu kumba. Handiti ka saka pamuchapiwa mushonga muchatsanangudzirwa kuti munhu unozodzoka after how many days kuti sekuru vazopfuurira mberi nedare renyu. Mazvinzwa vazoko tinotenda.